mukandiona ndinyerere usati urema inamo namo yandinorangarira baba garaunzwana garowirirana garaunzwana pamusha uno baba ichiti ndinokukwazisai mese muri yezimbabwe. Ini ndichizivikanwa semutungamiri weDuramazwi ndiri gogo Sarudzai Jaravaza. Ndakatanga Mbira muna 2013. Gore iroro zvinhu zvakatiomera, asi kuenda kwenguva kuti tigone kugamuchirwa seMbira. Munozviziva kuti mukati memhuri yeZimbabwe vamwe vanogona kutadza kunzwisisa nezveMbira, vachitigona kuona kunge Mbira uri munhu anenge asina njere, kunge munhu ane mweya weurombe. Asi nekuenda kwenguva Mbira dzedu dzakaenda dzakuzonzwisiswa mukati memhuri yeZimbabwe. Tichinotsikisa nziyo dzedu dzembira dzekutanga yakaita mukurumbira, yanga iri chembere dzemvura yakazikanwa pasi rose, ichizoteerwa natoisa maoko, ichiteerwa zvakare nepasi rapinduka. Iyi takaitsikisa nguva yeCovid, vanhu vakuparara neurwere, saka takati vanhu vazive kuti pasi rakupinduka, urwere hwakungouya huchiparadza mhuri haucharapike. Kwakubva tangoisa rwiyo zvakare runonzi chinyakare wakaendepi, nokuti mhuri yeZimbabwe nevana vari kukura vemazera madiki chinyakare chaicho vanga vasachizive. Saka takaisa rwiyo rworo kuti mhuri yeZimbabwe vazive kuti chinyakare chinofanirwa kuramba chiripo chichidzidzisa tsika nemagariro mukati memhuri yeZimbabwe. Vana vemazuva ano havachakudze vabereki vavo, vana havachateereri, vakukudza kutora zvinodhaka. Nhasi mubereki akurohwa nemwana waakabereka. Saka taida kurayira kuti chinyakare uri kupi, vana ngavazive chinyakare, vazive tsika, vazive hunhu. Takazoenda zvakare takunotsikisa rwiyo rwedu runonzi garagara. Garagara iyi yanga iri rwiyo rwataitaura kunaMbuya neHanda, vari tateguru vedu vemadzimbabwe, kuisa zvichemo mukati kuti muri kupi. Onai mhuri dzakushaya hunhu, mhuri hadzichakudze vabereki, mhuri hadzisina maraiwa. Ivo vabereki tiri kuvapa mhosva, havachawani nguva nevana vavo. Saka ndaitaurira kuna tateguru kuti onai muri kupi, nherera dziri kungowanda, shirikadzi dziri kungowanda, vana havasisina vanochengeta. Muri kupi tateguru? Ndosaka makaona ndakazoimba ndichiti, mutoro wandinawo nhasi, ona vana vanodawo kuchengetwa. Mutoro wandinawo nhasi, ona vana vanodawo kuchengetwa. Mukandiona ndinyerere usati urema inamo, namo yandinorangarira baba garaunzwana garowirirana garaunzwana pamusha uno baba. Ndaireva kuti muri garai makabatana, garai muchiwirirana, garai muchinzwanana. Nemi vabereki onai mafambiro evana venyu, kukudza kwamuri kuita, makuvapa vana kusununguka kusina mutemo wakanaka. Nhasi mwana ukamutsiura haachakunzwa. Ndo maimbira ndakaita pana garagara. Semunhukadzi hazvina kugozha, hazvingaremi, nokuti takuenda panyaya dzembira, itsika nemagariro zvichibva mukati medzinza. Nokuti chipo kana chiripo pauri hachiremi, chipo kana chiri pauri hachikutadzise kuita zvaunoda. Asi zvinoda kuti ufarire zvinhu zvaunoita, ugone kuda basa raunoita. Ukagona kuriita nevana vaunotungamirira muchinzwisisana, hapana chinorema. Nokuti idzo mhuri dzatichitungamirira tichitodzidzisa kuti vave nehunhu nekurera mhuri dzavo nekuchengeta hama dzavo, zvinobva mukati membira. Nokuti mbira inodzidzisa hunhu, mbira inorayira, mbira inotsiura. Ini ndinozwa kudada neutungamiriri hwenyika yeZimbabwe. Takaonekwa tichisarudzwa kunopresenta Zimbabwe kuri kuEgypt. Takanotambirwa nemufaro uye takanoita manyawi. Ini ndinoshamiswa nemhuri yekuno Zimbabwe. Dzimwe mhuri dzinotora mbira kushora kutorera pasi, asi dziridzo dzinosumudza chivanhu. Asi nhasi iyo mbira iyoyo ndo ine mukurumbira kunze kwenyika. Nhasi mbira kunze kwenyika inokudzwa. Mamwe marudzi ari kunze kwenyika anotitora samambo. Taikudzwa, taichengetedzwa,
asi handina kuziva kuti deze ringagone kutisvitsa pekuti temukurumbira kuti Zimbabwe nhasi icherechedzwe nechivanhu chedu. Ndakanzwa kufara zvikuru, uye pakudzoka takagamuchirwa zvakanyanyisa naminista vedu veMinistry of Arts and Culture, Memcase Coventry, naye utungamiriri vedu President Idiva Mnangagwa, ndo vakaita kuti tigone kuzivikanwa, tigone kucherechedzwa, tikawanikwa takupuhwa mukombe wandakabata. Zvinondidadisa zvikuru. Ndiri kusiya mashoko kumhuri ipi neipi vazive kuti chivanhu chakakosha. Hakuna munhu asina kurerwa nedzinza rake, hakuna munhu asina dupo mukati mekurarama kwake. Nhasi ndogona kukubvunzai kuti munoyerei. Hakuna akanditi ndoyera Mai Maria. Munhu anotaura kuti ndoyera soko, ndinoyera dziva, ndinoyera mwoyo. Kureva kuti chivanhu chiriko, ngatiregei kushora chivanhu chedu. Zvakandidadisa zvikuru pandakaenda kunze kwedu. Kune vanonamata hatishori, isu tinoita chivanhu asi tinosuma kuna Nyamusika nokuti ndiye akasika zvose. Asi zvakuchienderana newe munhu pachako kuti unotendera pane zvipi, kunyange uchinamata asi une chivanhu. Nokuti pagungano ndakashamiswa rimwe zuva, ndakaenda pane gungano revainamata, asi pamufi iwoyo vakati pamusoroi veukama imbopindai mukati. Vaiva kuitei? Vaiva kuratidza chivanhu chavo, kureva kuti vakusuma mufi kuti aende kune verudzi rwake, kureva kuti tinganamata asi chivanhu chiriko. Ngatiregei kushora chivanhu. Chandoda kusiyira mukati memhuri yeZimbabwe, mazera echidiki ngavave neunhu, tsika ngaiteedzera, uye kukudza vabereki chaiko. Vana mazera madiki ngavasiye zvinodhaka. Tarirai nyika yedu yakufa, nyika yedu yakunoparara nezvinodhaka, asivo vana ivavo vaine zvipo. Nyika yedu ine vana vakaberekwa vaine zvipo, vanogona kushanda, vane uchenjeri. Dzidziso iri mukati menyika yeZimbabwe iri pamusoro zvakanyanya. Saka ndoda kungosiyira kuvabereki tingavawane nguva nemhuri dzavo, vaonewo mafambiro evana vavo, vatsiurewo vana, ivo vana vachiteererawo vabereki vavo.